right amainini 4 years makangogara henyu tatakangogara alright ndikumbira muswebera pamutaurisa mainini amusi kutombo tatakangogara mamakangogara mupfungwa menyu zvaifamba sei taitorwadziwawo nezvasvitika because indakangosiwa ndine mimba ine 7 months wakasiwawo nenhumbu wo ndo pane chimwana chiya chachirova baba wacho asingavazivi hatombovazivi anga achitovarovawo zviva zvokutoti mudhara arudeiko uyu ndianiko uyu anditi alright toti pamwe vasina kubuda izvi zvokubuda hazvina kuitika mamurida kugara kusvika rini taitogarawo because ipapo nguva dzacho taitogarawo navamwene vangu ndo vaitombonibatsirawo pamwana wanga uri kugara navamwene anditi alright ko hama dzenyu mimi kumusha kwenyu kwamakabva vaiti chi hapana vaingotishinga sezvo vamwene varipo munomboshingawo vachikubatsira sezvo shuva vaitondibatsirawo zvese kutosapota mwana kusvika ave ne3 years izvezvo